Svondo rapfuura mberi musi wechitatu. Takange tapanana homework. Apo takange tiri panguva yekutarisana zvinofadzana baba nana mai kunyanya mba yemukati mubedroom ka. Pane nguva yatakange tichiti aiwa takataita dambudziko remadzimai aitaura kuti ndaita dambudziko andisikuziva kuti kurwara here kana kuti chivanhu here. Inini chero ndina baba kana kuti ndine murume hapana kana chandinombonzwa. Tikazoti aiwazve chiregai timbonzwa kune vane zviri kuvafambira kuti pavanenge vari pamwe chete chii chinoita kuti mudzimai anzwe kufarira bonde kana kuti zvimufambirewo zvakanaka. Ndo zvatakatanga tichitaura izvozvo. Vana baba vakataura zvakasiyana siyana. Pakaita muteereri akataura kuti aiwa ini ndikabata ndakadai magetsi anobva adzoka one time. Saka tichibva ipapo tobva tangoendera mberi edu nemutambo wedu. Saka pane nyaya yakasimudzwa nana baba vakawanda vachitaura kuti inini ndikangomubata pane inonzi bhinzi. Tikati aiwazve pane kunyanya amene kuti chiromboitika vemazuva anaya vechidiki. Vakawanda vakafona vakati chimbori chiko ichocho chinowanikwa papi. Vakawanda vaitaura kuti aiwa tinochiziva. Kune vakanga vati havachizive takabva tati aiwa zvichiregai kana kuchikoro kune inonzi homework. Mwana ukada kugara uchingoudzirwa zvese asi kazvimwe ukazomboenda ukanozvitsvagisisa zvinobva zvatopinda mumusoro hauzofe wakazvikanganwa. Saka kune vatakapa homework iyoyo yekuti endai munotsvaga inonzi bhinzi inowanikwa pai uye kana maiwana muzotudza kuti munenge maita chiinayo maona ichiita sei. 779133 ndofunga maminutes 10 chete ndiri kukupa timbonzwa ipapapo. Ntemndake ngevhiki phelileyo ngaphambilini besillohlela pheka esasikhuluma ke labo mama besithi mina angilamizwa angazokuthi indaba sasesibuzo baba ukuthi hayi linake elilezinto ezilihambela kakuhle nxa lisendlini ubaba uthi umama ungamphatha ngapi kube sokusithini lapha ke abali azwa phela imizwa isihamba kakuhle. Kwaba labo baba abanenge ababekhuluma sithi hayi mina unkosikazi vele ungaphonga umbamba nje khona phana okuthiwa ke ibhinzi izinto ziyahle zivuke kanye amagetsi ahlabe khona. Kwaba labanye babebuza besithi kanti vele kuyini khonokho njalo itholakala ngapi. Sasesithi hayi mina ngisalitsheli khonokho hambani liyedinga nxa lingadinga sibese sitshelana ubana ke la ithola yini selitholile kwahamba kanjani. Ndathi ukuthangane batakapa homework 779133 779134 vana baba kunyanya ndithi kuri vakuti homework yatakapana baba baiti nyeri ngotaurwa ebhinzi ichi hatisikuiziva ndikatenda munotsvaga kana maiwana muzotitaurira. Hello Radio Zimbabwe. Hello 779133 779134 04 779133 Hello Radio Zimbabwe. Hello. Mamukase. Chamuka mamuka. Murive homework here. Yakaita. Takaziwana zvakakutorera inguva yakareba zvakadii kuti muitsvake? Kubva musiwo takatanga kutoitsvaga. Mva maiwana? Maiwana kwakudini nayo? Sadaka che. Sadaka pati? Pati. Mune makore mangani makaroora? 3 years. 3 years. Saka mutaura pa 3 years mamusingazoti une zvakadaro? Tasingatomboziva. Pamakaroora hamuna kunge makarayirwa here kuti mudzimai anobatwa sei uye papi? Takarayirwa. Saka izvozvo mamusina kuzvitaurira? Ikoko tasati tataurirwa. Makazviziva sei kuti ndiyo bhinzi yacho yanga ichitaura? Taitetekera paifona. Mati? Taitetekera paifona vamwe painogara. Ndopamakazoitsvaga? Alright. Nekufamba kwenguva pane wamwe waiti anzi takashaya svondo rapfuura. Ndinofunga tichazopa vari mberi mukana wekuti varondedzere kuti vakaiwana papi sei. Hello Radio Zimbabwe. Hello. Yes mamukase. Mamukase. Tamuka kwakadii kumba kwenyu? Kumba kwangu kutoripo. Muri ve homework? Ndiri homework but handina hangu mari ndakaiona svondo rapfuura ende ndakaita party musi wechitatu. Makaita party? Mane makore mangani makaroora? 12 years mufungenyu kana. 12 years? Mamusingazivi kune zvakadaro? Handisingazivi ndaingonzwa but ndazozvionera. Alright, adzimai vari kupi? Varipo. Nditaure navo. Taurai navo mune kamari kashoma. Ngavakasika. Hello. Amai mfana? Wakadii? Kwe mamusingaudze baba pekukubata isei? Kana nemamusingazvizive? Mamusingazvizive? Ndaiziziva. Ko maidiko kutaura?
ndaifunga kuti vanoziziwawo. 12 years. Tine urombo mari yapera mufoni. Halo paRadio Zimbabwe. Hello, mamukase watete. Ndamuka ngu mamukase. Ndamuka, inini bhinzi pairi ndinoiziva kuti tombo ndiyanzangoti ngoita wejongwe. Adi. Adi. Romance dzinosiyana, pana wamwe unoda hwedhongi wamwe wachida hwejongwe zvakangosiyana siyana. Saka ye hwejongwe wacho ndo unotomufambira. Kungonzi kana waona wakudadika. Zviya zvokutoita ndo basa randakavinga pano. Ari kupi? Akatoenda kwamai wake kunoratidza mwana. Vakomane. Chimufonerai mumudzaterera. We munoiziva henyu pairi asi mukada kubata anoramba. Tombodi ndoiziva pairi. Asi anoramba. Adi. Hanzi chi? Hanzi chingoita wejongwe chete zvipere. Sure. Saka iye haamboratidze kuva nehanya nazvo. Mbijana. Zvinenge zviri kure. Zvokutoti hatotosvika kuti kuva kwana vatete ndoisvitsa sei. Munovataurira tete vane basa rei? Mufonere izvezvi mumudzaterera. Alright, maita basa. Halo paRadio Zimbabwe. Halo? 04779133 04779134 yente mnenga banika ke homework yokubana ke liye dinga engakuchoyo lapha. Ngicela lintinteke ku 04779133 04779134 lintshele kubana ke la kuthola na. Halo paRadio Zimbabwe. Halo paRadio Zimbabwe. Hello. Mamukase. Dambudziko renhare zvekare. Halo paRadio Zimbabwe. Halo. Halo. Mamukase. Mamukase. Ndi baba here wandamai. Ndamai. Ko rude pafoni. Ndati baba ndakutaura nini? Alright. Halo. Baba mfana asamugone kufona. Ndinofona ndandakabatirwa nehope. Woma wabatirwa nehope. Makaita homework here? Homework handina kuita. Koinda? Ndinozviziva zviri peshe. Munozviziva? Alright. Saka mai vafonereiko manje miraitinzwe vatakapa homework kuti zvakaita here. Halo paRadio Zimbabwe. Hello. Mamukase. Mangwana. Mamukase. Makaita homework? Rekaita homework. Zvakaita? Batwa yeye. Varikuramba. Varikuramba? Asi murubata zverafu kani? No. Amino nekuti tichangororana. Mune mwedzi mingani makaroorana? 5. Saka noti zvinosemesa. Hanzi chi? Hanzi zvinosemesa. Ari kupi? Ari kupi mukadzi wacho? Akarara. Mumutse ndoda kutaura naye. Akuzvinzwa bada. Haasi kuda kumuka? Akudoterera. Alright. Aina rimwe zita rechishone. Zita rechishona? Binzi yacho. Neti binzi izita rechirungu. Izita rechirungu ndizvozvo. Miratinzwe kune vamwe kuti nezita rechishona here. Halo paRadio Zimbabwe. Halo. Mamukase. Mukase. Tamuka hedu kwakadi kumba kwedu. Kwakadi kuripo. Right, hanzi chi? Ndakazoiwana binzi. Makaiwana rini? Ndakaiwana kubva sonzo makataura rini? Mamusingaiziye? Ndakasingaiziye. Mamune makore mangani makaroora? Ndakuma 5 years. Kwakudini nayo maiwana? Ndakazoita pati. Pati ari kupi mudzimai? Mudzimai akaenda kwavo mazuvano. Unogara musina madzimai enyu sei? Kwakaenda kwavo kunodiko? Vakaenda mbuya wangu mbuya vari kurwara. Vakaenda unoona vari kurwara? Asi akandisiya pakoma zvingaite. Vakomana imi apa pane zvinyowani zvichangobva kuburwa iye kwakuzombofamba? Mufunge zvenyu. Vakomana imi ngakuomesera ko ngaatyasika kakudzoka. Apaitorisozombira anotoenda izvozvi aripoenda. Muye munhu anogoenda kwenguva yakareba kudaro seko munhu akarora? Koma dzimai anonesa ka. Manje so. Alright, maita basa. Halo paRadio Zimbabwe. Halo paRadio Zimbabwe. Halo. Halo. Mamukase. Mamukase. Kuri sei kumba? Kumba kuri nani? Makaita homework? Ndakaita homework mama. Makaita rini? Last 2 weeks. Last 2 weeks. Nenguva yakareba zvakadi makaroora? Ndane 5 years. 5 years. Saka pa 5 years mutaura kuti mamusingazoti kune zvakadaro?